Kutonhodzwa kwaChauruka ndiwo musoro wenyaya. Mutonhodza akada kuti atore chokwadi nezvaRoparembwa naDambarehakata. Akatozosvika padanho rokufungidzira kuti pane chinhu chakanga chisina kunaka chaiitwa navanhu ava. Chokwadi ndinofunga kuti vanhu vari kutinyengedza chete. Ko vana Chirombo nemhizha iye vafa sei ivo varapwa nen'anga inoziva kudai? Sei vanhu vakazozvimba matumbu mushure mekunge vapiwa mushonga naRoparembwa? Ko kumusha kwaDambarehakata kwaanoti kure kure ndokupi iye achitinha mombe zuva rimwe chete achidzoka? Handifungi kuti Dambarehakata uyu in'anga yechokwadi ini. Uyuwo Roparembwa ndichanyatsomuoni pake. Ndinoda kuona kuti chii chiri kutora nzvimbo maererano nokurapwa kwavanhu uku. Mauro acho Mutonhodza haana kuvata. Vanhu vachangovata, akaenda kundohwandira Roparembwa pamba pake asina kana mumwe chete zvake waakanga audza zvaaifunga. Kuzoti pava pakati peusiku, akaona Roparembwa achibuda mumba make achinanga kubinga riya rezvipoko. Mutonhodza akatevera necheparutivi kusvikira asvika. Vakapinda mukati maro ndokufamba kwechinguva chirefu chaizvo. Kuzoti aneta, akaona paine imwe nzvimbo yaibvira moto. Roparembwa akaendapo ndokutaura naChauruka. Mutonhodza akaswedera kuti anyatsonzwa zvavaikurukura zvacho. Shamwari, Chauruka, akadaro Roparembwa, vanhu vaye zvino vazopfidza. Chirombo nemhizha iye vafa iwe uchangobvapo. Zvaita zvakanaka kwazvo. Chirombo aifunga kuti zvinopera zvega nhai. Inga akazonditangira kufa wani. Aifunga kuti akachenjera kukunda ini. Matamba nepfumo, Mutonhodza navamwe vake vanoda kupedziswawo. Mangwana ndinoda kuendako kunovapedzisa isu tichibva taguma kuendako. Roparembwa akapindurawo. Ko vanozoti kudii nezvekufa kwaChirombo nemhizha yedu iye? Aika, ndange ndisingazive kuti iwe Chauruka ungabva wapusa zvakadai. Hauzivi here kuti vanhu vaye vanotya n'anga zvekuti bhe? Unongorova hakata chete uchiti ndizvo zvawaudzwa vanobvuma. Unovapawo zvimwe zvikonzero zvekunyepera kuti vanyatsobvumisisa. Ndazvinzwa. Iye zvino ngatichitinha dzimwe mombe idzi tidziendese kune dzimwe. Asi pane zvawataura ropa rangu riri kumhanya chaizvo. Vakasimuka ndokuita zvavakanga varonga. Mutonhodza akanga anzwa zvose zvavakanga vataura saka akatevera ndokuona mombe dzizere mubako guru ndokudzokera zvake kumusha agutsa mwoyo wake. Uyuwo Roparembwa akadzokera kumusha pasina kana nechii zvacho chaaifungira. Paakasvika kumusha, Mutonhodza akasvikomutsa chigaduro naMatambanepfumo ndokuvataurira zvose zvakanga zvarongwa nen'anga mbiri dziye. Ah, uri kundiudza kuti Chauruka chaiye mupenyu? Chokwadi izvi zvinoshamisa, akadaro Matambanepfumo achishamisika kwazvo. Vamwe vake vakamboita nharo ndokubvuma zvavo pava pashure vayeuka kuti Mutonhodza akanga asiri munhu anonyepa. Nokudaro vakaisa misoro pamwe chete kuti vatsvage nzira dzokuorora nadzo mbavha mbiri idzi. Chionai varume. Zvatinoita apa ndezvizvi. Tichakumbira mambo kuti tiunganidze varwi vose vakapakata zvombo zvavo. Munhu wose anofanira kuuya. Tinoudza mambo kuti tinoda kukumbira muti wekudzivirira mhepo dzachauruka. Tose tinofanira kupuhwa muti uyu. Kana vana Roparembwa vauya ndipo pandichazofoonora zvose zvandaona. Tichazovatungamidza kunzvimbo yavari kuunganidza mombe dzedu. Chirango chacho chavachapiwa chichava muenzaniso kun'anga yose kuti zvinhu zvakadai hazvina kunaka. Chigaduro akapindurawo ndokuti, Ko, nhai Mutonhodza, zvingadiiwo kuti tiudze mambo nezvemanana aya iye ogozova ndiye anoziva zvekuita? Pane zvikonzero zviviri zvasaka kuti ndiregere kutaurira mambo. Chokutanga ndechekuti ndiri kutya kuti shoko iri ringazomurovesa hana zvokuti pamwe angabva aomera ipapo. Chechipiri ndechekuti kuti abvumire zvinhu izvi pane basa guru kwazvo zvokuti pamwe Roparembwa angabva azvinzwa akazofanochenjedza Chauruka. Uyewo ndaiti kuti mbiri yedu yeunyanzvi ikure. Tikaburitsa Chauruka pachena nomutoo uyu, vanhu vose vanozotenda unyanzvi hwedu uye Dzumbunu anobva ashama nazvo zvekuti anobva aona Chauruka wacho nokugutsa meso ake. Vamwe vake vose vakabvumirana naye. Kuzoti rava rechimangwana vakamuka mashambanzou ndokuenda kuna mambo kundonomuudza zvavaida. Mambo akabvuma nokuti akanga agara achivimba namazano aMutonhodza somurume akanga aine njere dzakakomba. Izvi zvakafadza Mutonhodza navamwe vake zvekuti vakabva vaenderera mberi nomushando wavo. Vakanokorokodza varwi vose navanhu vamwewo ndokuvaita zvavakanga varangana. Mushure meizvi, Mutonhodza akaenda kuna Roparembwa ndokusvikoti, Vamupa mazano. Ndauyawo navanhu vangu ava kuti muvasimbise hana dzavo nokuti vari kudedera kwazvo nemhaka yokufa kwaChauruka navamwe vake. Zvino hamheno kuti Dambarehakata achadzoka here nekuti ndange ndichidisa kwazvo kuti akubatsire pairi basa. Hapana chamungaite here kuti muvabatsire? Tanga tichida kuti zviite nekukurumidza kwazvo dai achinge angouya zvake nhasi uno. Iri shoko rakafadza Roparembwa. Zvino pfungwa yake yakabva yave yokuda kundouraya varwi vose kuitira kuti achinyatsoparadza simba rose raDzumbunu. Apo ndepechokwadi nekuti mamwe madzimambo akangoona kuti mumwe achangobva mukurwiswa kana kurwa anobva ada kundorwisa. Dai musina kumboramba pakutanga zvino zvingadai zvisisanetsi. Dambarehakata uyu ndinofunga kuti ari kusvika kuno nhasi. Izvozvi ndinodavira kuti ari munzira kuuya kuno. Akauya ndinofunga kuti zvinobva zvaita zvakanaka. Regai ndirove hakata ndione kana achiuya zvechokwadi. Akarova hakata dzake ndokubva aona zvechokwadi kuti ari munzira kuuya. Saka akaudza Mutonhodza kuti vafanogadzirira. Mutonhodza akabva andounganidza varwi pamwe nokuvanyaradza. Mambo namamwe machinda ake vakauyawo. Kuzoti vose vati chechetere kugara pasi. Kusiya kwavarwi chete. Akanodaidza Roparembwa zvikamushamisa kwazvo kuona Chauruka atovepo kare kumba kwaRoparembwa ikoko. Vakaenda vose kwakanga kuine vanhu ndokusvikoshena-shena kugadzirira kurapa. Vasati vatanga kurapa, Mutonhodza akambotanga ataura mazwi. Hama dzangu, ndakuunganidzai pano mose kuti munzwe nekuzvionera manana akaitwa munyika muno. Tose takaputirwa nerima rekusaziva. Pamusoro pezvi, takanyengedzwa tikabirwa pfuma yedu. Zvese izvi zvakaitika pamusana pokuti tinoona nokutora n'anga savamwe vanhu vanoshamisa kwazvo. Saka nokudaro tinodedera nokubvunda kana tichinge tangonzwa chete kuti nhingi in'anga yamandiriri. Izvi zvakashamisa vanhu vazhinji kwazvo. Havana kuziva kuti Mutonhodza akanga ava kutaura zvipi zvakare. Havana kuwirirana naye mushure mekunge vamboona mashiripiti okurapa akanga aitwa naDambarehakata, Chauruka naRoparembwa. Mumwe murume akabva asimuka ndokuti, Ko, zvaita zvekudii nhai Mutonhodza? Asi nhasi wava kupengaso, hauna kuona zvakaitwa pano navanachiremba ava? Chii chakugara zvekare? Vanhu vose vakahon'era nokushora Mutonhodza vachiti akanga ave nechakamugara. Mambo akavanyaradza nokuvaudza kuti vateerere kune zvaakanga zvichida kutaurwa naMutonhodza. Mutonhodza akaenderera mberi ndokuti, VaDombo chimbonyararai zvenyu ndichakuudzai chikonzero chacho chichauya choga. Imbomirai nditaure zvandiri kuda kutaura. Zvino ndinoda kuti ndikurakidzei vanhu vacho vanotinyengedza nokutibata maziso. Zvinhu zvacho zvose ndakazviona mauro. Ndinokumbira ruregerero mhukahuru nekuti handina kumbenge ndakuudzai. Chinyatsogadzirirai muone chinhu chacho chichavhundutsa nekurovesa hana dzenyu. Chinhu ichi chichakushunguridzai zvakanyanya chose. Saka hama vadiwa neshamwari, ini ndinokuudzai kuti Chauruka haana kufa mupenyu. Paaitaura zvese izvi, vanhu vose vakanga vachiti zii kunyarara. Paakangoti Chauruka mupenyu haana kufa, vanhu vose vakabva vavhunduka nokushamisika. Roparembwa akabva amugama nokukurumidza ndokuti, Nhai munhu ari kutaura chii uyu? Chauruka waanotaura ndoupi? Ari kureva here kuti ini zvandakakandira handina kubata chokwadi? Ini chaiye ropa rembwa ndingabva ndatadza kubata idi? Ini dzangu hadzitauri nhema kana ndichinge ndadzibata chete. Nyarara iko zvino chiziva kuti newewo wava mukanwa meshumba zvino. Mambo achinzwa izvi akabva akwakuka kubva paakanga agere ndokuti, Uri kureva here kuti Chauruka ndiye damba rehakata nhai iwe Mutonhodza? Ndiyeyu Chauruka womene wamakatongera kufa padare renyu. Kuti muone chokwadi imbomirai kashoma. Mutonhodza akabva akurumidza kuenda pana damba rehakata ndokusvikobvisa chinhu chaiva kumeso kwake. Munhu wose akashaya neromuromo apo vakaona Chauruka amire pakadaro apo. Varwi vakabva vamukomba pamwe chete naRoparembwa. Mutonhodza akaenderera mberi. Mamuona here murume uye aizviti damba rehakata? Zvinhu zvose izvi zvakakonzerwa naRoparembwa. Ndiye akamupoyesa vakaita ushamwari. Vaipota vachinyepera kurapa vachitora upfumi hwedu. Ngauraiwe, ngauraiwe! Vanhu vose vakaguwa vachiita savatove kuda kukanda mapfumo ipapo. Chokwadi, iwe ndiwe murume chaiye. Ndinofara nokuti wakaita izvi usati watanga wandiudza, nokuti dzimwe nguva ndaizoramba kuwirirana newe. Zvino chironga mauto ako ose kuitira kuti tigoenda navo kune pfuma yedu yose. Iko zvino hakuchisina tsitsi nembavha dzakadai. Dzikangopunyuka chete pedu patiperera chose. Mambo akambonyarara akatarisa Roparembwa ndokuzoti kwaari, Handei kumba kwako unotora zvinhu zvako zvose zveun'anga. Nyambisirwa uri nyoka yomunhu iwe. Nhasi uchaona kuranga kwandichakuita ini pachangu. Vakaenda naRoparembwa akakomberedzwa navarwi ndokunosvikotora zvinhu zvake zvose pamwe nemazango ake. Zvakauyiwa nazvo zvikapiswa achiona. Dzimba dzakewo dzakabva dzapiswa dzose, mhuri yake yose ikaurayiwa. Vapedza izvi vakatungamidza mbavha idzi kunzvimbo kwaiva nemombe dzavo. Hondo yose yakaenda ikoko yakatungamirirwa naiye Dzumbunu pachake. Uyu Mutonhodza naMatamba nepfumo naChigaduro ndivo vakanga vari pamberi navarwi vakange vakachengeta Chauruka naRoparembwa. Idzi mbavha dzakaenda dzakasungwa maoko akaiswa kumashure seri kwomusana vakasvikowana dzose dziriko. Kana mukadzitora zvenyu dzinongofa chete, akadaro Chauruka. Hatina basa nazvo izvozvo, uri muroyi mbavha gororo, akadaro mumwe wavarwi achibva amukwatidza mbama kumeso. Mushure mezvi vakabva vatinha mombe dzavo ndokudzoka kumusha. Vasvika kumusha vanhu vakaunganazve padare raDzumbunu. Mambo akatora chigaro ave kuda kuchiranga Chauruka nemumwe wake Roparembwa. Mose muri pano ndambokuudzai kuti ndicharanga vanhu ava saka ndichavapa zvirango zviviri. Chirango chekutanga ndochokurwadzisa uye chechipiri rufu. Ndinoda matamba nepfumo, Chigaduro naMutonhodza kuti vauye kuno. Varume vatatu ava vakaenda kuna mambo vakatungamidzana. Zvino vakange vava kuda kuita basa ravo. Vakasvikotora ropa rembwa naChauruka ndokuenda navo pane rimwe zimuti rakanga riri ipapo. Vakasungira maoko avanhu vaviri ava mumuti vachibva vangoramba vakati zee sevanhu vaiva pamudzerere. Mushure meizvi mambo akaudza vanhu vake kuti vaizouya mumwe nemumwe achirova Chauruka naRoparembwa kusvikira vaneta. Varume vakarova manja, vakadzi vakati vapururudza. Varume vakarohwa zvekuti muviri yavo yakazosara yangova zvironda chete chete. Vakazoti zvino vaneta, vakatora makororo maviri ndokuenda nawo kunzvimbo iya yakaurayirwa n'anga navafudzi. Ikoko vakasvikowana waroverwa uno wenzeve dzatsuro zvakare. Varume vaviri ava vakasungirirwa pazvimapango zviviri zvakareba zvakakora. Vapedza izvozvi, varwi vakati vamwe vobata nedivi rino vamwe nerimwe divi. Chauruka naRoparembwa vakasungirirwa pakati pamapango aya. Vachisimudza mapango aya ndokuati mumoto zhi. Vaiti vakati gare gare ndokumboabura pamoto. Vakaramba vachidaro kusvikira voda kufa. Vava padyo pokutandadza kudaro, mambo akasimuka ndokubva avabaya nepfumo rake. Vakabva vasiya ngoma ichirira. Paye pavakanga voda kuparara, vakaona mudungwe wavarume vaitatarika sekunge vakadhakwa. Vakanga vachiuya vachibva nokudivi raiva neninga yaChauruka. Munhu wose akavatarisa nekushama kukuru kwazvo. Kuzoti vasvika pedyo, vakaona dziri hama dzavo dzakanga dzabatwa naChauruka. Vakadzigamuchira nomufaro rukuru kwazvo uyewo murume waVaZvanyadza akanga aripowo. Zita remurume uyu rainzi Mugombo. Ko, Mugombo, dotiudza tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo? Akadaro mambo achibvunza. Zvakaitika apa ndezvekuti Chauruka akatipfigira mubako achiti kana mwedzi uchinge wagara achazotiuraya tose nekutora mwoyo yedu kuti agadzirise makona ake. Zvino mazuva mana akapfuura ayo, kwakauya mumwe murume ndokutizarurira. Murume uyu aida kutidyisa kuti tigozoshandira Chauruka. Zvino takamubatirana tikamuita kanyama kanyama, asi chinhu chatisina kuziva ndechekuti hatizivi kuti Chauruka akaenda kupi. Ninga yake yangova madota namagora chete ari kudya nyama dzezvitunha zvavanhu zvakangoti rakata. Hameno kuti iye akatizarurira akasara sei. Vanhu vakafara kwazvo kuona hama dzavo dzavaifunga kuti dzakafa, kunyanya vaZvanyadza. Mambo akakumbira vanhu vake kuti vagadzirire mabiko zvikaitwa kudaro. Kuzoti musi wamabiko wasvika, vanhu vose vakaungana pamuzinda wamambo. Kuzoti nguva yekudya yasvika, mambo akabva apa mashoko orufaro. Mabiko aya ndaitira kuti tigofara nekukanganwa hama dzedu pamwe nenhamo dzedu uyezve kuti titende nyanzvi dzedu. Imi nyanzvi dzacho munodziziva. Chinhu chokupedzisira chaizvo ndechekuti murume akakodzeresa kuroora mwana wangu Maidei ndiMutonhodza. Ipapo mhere yakabva yanzi tetsu runoombera runopururudza runoita sei hapana akaziva kuti chii chiri kutora nzvimbo. Rakazoti zuva rorereka vanhu vakati vakorwa nawo hwahwa huno hwemhanga. Zvinonzi vanhu vakadhakwa kwamazuva matatu. Mushure mamabiko aya kwakazorongwazve mamwe mabiko ekuroorwa kwaMaidei naMutonhodza. Magumo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.